kuzokuripotera kumapurisa kana kuna koda ndizvide mimi chingoshote chautama. Iwa Tim, inini handidi kunetsana newo zvinzwa. Hauna kuuya kuzodisturb life yangu panapa. Imi saka kundipopotera ndinokuita seko makatora mapoto enyu makatenga kuzvibikira mega munobvei baba munhu mukuru akadaro asingateerere vamwe. Handakutaura kuti usadya usati wasuka. Handakutaura izvozvo. Imi kondikasvika munhu kwangu akameuta nemvura inotora. Wakaiwa. Wakabva kupi iwewe kumusha kwako? Imi mama makaramba muchindipopotera ndakuzodedza kuda izvezvi. Kuda! No, guys, I need to go to work. What's wrong? Nay, mom, what's wrong? Can't you see? No, this is my wife. Look at this. I know. Look at this. You are cleaning before she came. Look at this. Look at this. Zvakanaka kutipsiti but I'm appreciate mudi kungoiclean. Kutipsiti unaenda usina mari mwanangu huyu. Aiwa mama. This is my wife, mama. No. Yes. Mama, ini makufana udzokera kumusha manje. Handidi kujairirwa inini nikuda. Handidi kujairirwa nekama mukateteteka kakadeko. Nonsense man. Nonsense. Kim, sorry.